vazukuru vangu ka inini zvimwe zvachona ka vazukuru vangu vanhurume ka apa munotondishungurudza imimi ka munotondishungurudza feya chaichaiko ndada kutobatwa neshungu dzauda kutopedzera iwe nekuti ndindaita munhurume ari padhuze right inzwai ka vazukuru pane complain iri kuuya yekuti hanzi vamwe vari kuti murume wangu anoda motikari yake kupfuura inini, vamwe vari kuti anoda foni yake. Chii chiri kumboitika chaizvo nhasi? Ai, toda kuti timbogara pasi saizvozvika ndosamaona kuti hatisi kuiita taura nyaya yacho natakamira takatogara pasi tatigarire pasi nhasi toda kuti tinatsotaurane kumacomments uku handiti chii chiri kuitika nemi nyaya yekuti hamusi kubata madzimai zvakanaka kumbawo? inaungubata zvakanaka handisikaziva but iya vakadzi vadzimai vari kucomplaina zveshuwa kuti tiri second option pane chimwe chinototanga. Not only that, treatment yacho nechayo yavari kupiwa iyi ishow but tisataendera mberi. Kana muchinge musati masubscriber pano panonzi paSaint TV musha wevanhu, garai masubscriber and turn on the notification bell so that you'll be notified every time we upload a video. Right, also usakanganwa kuenda kune inonzi Your Boy Beats, handiti? Your Boy Beats is our sister channel, handiti? Our big sister channel. And so go and subscribe to Your Boy Beats. Also, I just want to say to the kune technical team here, Your Boy Beats, thank you very much nekusupporta kwavanoita Saint TV channel yevazukuru, channel yevanhu, iri channel futi yavo ve Your Boy Beats, handiti? Yeah, channel yedu tose. Right. Wanga chiti chiko nenyaya yekuti shout out ndakanganwa vara iroro. Right, ndoda kungoti a big shout out kune muzukuru wangu anonzi Lucia Wena, a big shout I know you are surprised, handiti? A big shout out to you. Also kune muzukuru wangu anonzi Slim Shamiso, a big shout out to you. Neumwe muzukuru wangu ansiri kuda kukanganwa anonzi Shoni Newe, handiti ndagona nditi? Ndizvozvo Shoni Newe. Saka anko vatori necatalog rekuziva vazukuru. Vazukuru vangu ndovaziva vese vanokomenta kumacomments uku ndinotokuzivisa vese kutoti ndotovaziva nanakiso wese. So kana uchida kupiwa shout out next time, comment in the comment section. But anyway, tanyanyo tange tinofara but nyaya tinayo panapa iri serious. Yes. Pane nyaya hombe. Most ladies or vakadzi, maybe tikataura neshona mukanyasonzwisisa, vakadzi vazhinji they complain kuti varume amuvabate zvakanaka semudziyo, like how they're supposed to. Varume muri kuita kunzi kuginya bvura. Kana I don't know muchiri kuteerera song kana muchiziva song yaSniper Storm yakaimba kudhara yanzichi kuginya bvura. Kana ichiro yamuri kuteerera up to now, I think muri kurasika. Hatisisiri panguva iyoyo. We have moved on. Because inzwa muzukuru teererai mundinzwisise kana ndichitaura mubate mazwi sasekuru. Indinoda kuti mumabate nesimba. Inini chandisingade dzimba dzinoputsika kana dzisingafambe zvakanaka nekuda kwezvinhu zvatinogona kungotaurirana tikagadzirisa. So pane nyaya iri kutaurwa nemadzimai yekuti zvoni varume muri kusvika pamuri kuratidza rudo chinotonzi love kumidziyo yenyu yakafanana nemotikari kana nefoni iyo wakatobata yauri kutoshandisa izvezvi, yauri kutotiona izvezvi, hanzi uri kuida kupfuura mudzimai wako. Ende ipapo hamena kuti zvinofambiswa sei. So nhasi sasekuru tati ndiuye tizotsuura, ndikadana muzukuru ndikati iwe chiuya kuitira kuti ndisazorove vanhu ugare padhuze kozi nyaya inotondigumburira. Vanhu vangasazofunga kuti hangu ndiri kutsurwa ndega. It's advice kwandiri also but handisiri nahangu ndikuzviita, ndakutongokwarirawo yevamwe vangu varume. Hausi kuzviita here? Aiwa. Hausi kuda motikari yako here kana foni yako kupfuura? Aiwa Anyway, the main issue what ladies are complaining about is when it comes to romance, they say us varume, or ndichataura takamirira varume, we are not being gentle to them.
isusu varume kufunga kwedu kunongofunga kuita sei kukurumidza tasvika mugalari handiti hatidi kuenda neshortcut kana kunzvenga pfungwa dzedu dzakangoprogramwa kuti direct handiti but vanhukadzi vatakatora kune vabereki vavo ava tikavaunza kudzimba dzedu pfungwa dzavo dzinoda kumbopindawo nemumakona so dzichimbovhiyiwa kuti rodhi ipapa yakamira so pane kamusasa pane kachi ndo mafungiro avo rather ndo maitirwo avanoda kuita sei kuitwa because inzwa kamuzukuru uri ipapo uri kuona kuti madzimai vanhu vari easy to impress isusu tisi takatooma kuti ndingati vanhu vechirume kufadza ndimi makatooma ndimi makatooma kufadza mukadzi isusu hatifanongodzifadza mutengi wedu muri kuona ndova munogona kufadza fasta kubasa uku makastoma haunogona kufadza but mudzimai wako muzukuruka havatombode zvakawanda mufundo havatombode zvakawanda zvekutoti ungatonetseke kutoti ndomuitire mukadzika unoziva kuti izvo zvekutotaura kuno pane umwe mukadzi anotoshuwa kungotengerwa wani karozi chako ukauya nako wakakaviga sezvaunoona mumatv zviya izvi ani muri kuvarega vachiona telemundo vana muri kuvarega vachiona anonzi machima iwawo amunoona iwawo avanoona erudo iwawo saka zvavanenge vachiona ka inzwai kazukuru kwavari ndo rinonzi rudo so it's very easy kuti ungoonawo naye rimwe zuva wotongoona ukatongoona akanyanyofara sereki pachauinzwa kaflower kana kuti kachokolate kana kubatanidza flower nechokolate ungouya nazvo muzukuru uone kana uchida kutreatwa namambo ka do you know kuti to impress your wife kana kuti girlfriend yako iyoyo as muzukuru ka hazvitombode kana range rover chokwadi range rover inogona kuzoya matowo mumba yenyu kana later on mari yacho ichipo but chero ikasauya vakadzi vanoti the small things matters kwavari vanotora detail yetunhu tudiki isusu varume twatinoti hatuna basa because inini semurume ndogona kufunga kuti rozi rine basa rei chero ndikakupa mangwana rinenge raoma rasvava ndopfungwa dzangu semurume but munhukadzi no iye kungomupa chero richizosvava you never know rinosvava akarisa kana mudraw make zvekuti even after 6 months unoriona ririmo waya kurichengeta anenge achiti rakatengwa nababa kuratidza rudo that's being romantic so ndo zvinhu zvavarikuda sei zvavari kuda but hatisi kuti rose chete zvakawanda zvavanoda because vakadziwo vakanoita sei vakasiyana so iwewe unofanira kuziva mukadzi wako zvaanonyanyoda ndopaunoita sei kwaunoataka nako so take your time uchistadya umwe wako uchimubvunza do you know kuti mukadzi chiko chakuitika futa inyaya yekuti muri kutaura nyaya yevakadzi saka mune passion nayo siteristeri kuti vanhu vagarisane mudzimba zvakanaka handi waita basa right do you know kuti vakadzi ukamubata zvakanaka achifara pepe ukamubvunza zvaanofarira anokudza ende iwo ukatoudzwa ka don't take it for granted muzukuru wangu imbo watozvibatisisa ende woshanda naizvozvo and plus kumwe kupopota kwamunoti vakadzi vanopopota mukadzi wamwe anotaurisa ndozosvika kumba late inyaya yekuti unenge uchitadza kuita izvozvo ukazviita chimbozvitry just try it and see you might see that the talking yaunoti the too much talking inoita less because of that saka chifunga kuti unopedza kunyarara poto rese nekarozi it's much easier and safe for you saka chimbozvitry ipapo wataura mashoko makukutu saka tichipedzisa vazukuru vanogara vachibvunza kuti wakaroora here vazhinji ndatini nhasi pabve padi pajeka alright tinopapindura next time ndaona kuti astika right vazukuruka next onai futi patine tichitaura nedzerudo nauncle saint nemuzukuru uyo boy beats anditi right vazukuru tinofara taura ako mashoko ako ekupedzisira ubva waoneka alright andinokutendai nekunge muchindigamuchirawo pachannel yenyu inoyi ichannel yedu tose but if you get the welcome like this
the hospitality aiwa tinoitenda chaizvo chaizvo, and tinotenda kuti vanhu commenta, the comments tinoverenga, even neniwo ndinoverenga, angu vanoverenga. We see the positive comments anouya ekushuvira kuti basa redu riende mberi, even the advice. Someone pane akatombouya akati ini ndakapona through comment section because someone commented something that zvanga zvichiitika mukati meupenyu hwake. So musatore macomments sema-like things. Comment also, give advice. Since iri channel yedu tese, we are here to make each other toda kuumbana. Yes. And toda kuumbana ndo mashoko angu andinawo. And musakanganwe kusubscribe kuchannel yakanzi Your Boy Beats. Handiti wasubscribe panapa unombowa no subscriber futi kupi Your Boy Beats wazukuru. Your Boy wachonaka ndizwa voice ikoko but ndinawo munhu wacho kuno kuno kwatinoratidza chiso sensiri channel yemunhu wese. Ndirasekuru munombogona urinzwa futi kana ndikaemployiwa uko kubasa kwevamwe mai panopamba, right? Thanks very much nekuona wazukuru. Ngatilaura nemumacomments muchikomentawo muchitiudza nyaya dzamunoda kuti tinge tiri tinodiscussa. Kana kune vanoda kupotawo vachipinda mustudio, hamurambidzwe. This is your family channel, handiti? Unongotaura nesu comment box tokudza process yacho nekuti video ya unogona kutora uri ikoko, unogona uri kuUnited States, unogona uri kuGermany, Canada, Zimbabwe, unogona uri kuwadzana. Manyanyo taura hongu tiri kwakasiyana siyana but kuda munhu wese ndiri kunokuka kumbari kwachona ndingo. Ayo taura tutoda ari kumbari kana anenge ari kuuyu. Ndati nini zvandiri kunoku saka ndotaura nevari kure and then ndozodi nevari kuwadzana nevanenge vari kumasvingo vese kwamutare totaurirani vazukuru. Saka na Uncle Saint Steve na Your Boy Beats, much love.